Gore rino hakudyiwe rinopisa. Zvakaoma zvakaoma veduwee. Nyaya iri pano iri kunetsa zvisingaite paZimbabwe paita nyaya. Mwanakomana waVaMugabe anoitwa Bellarmine Chatunga onyandurana naHopewell Chin'ono nenyaya yekuAmerica yemaelection ava Donald Trump naKamala Harris avo vakanga vari musarudzo. Saka zvakazoitika ndezvekuti VaDonald Trump ndo vakazohwina. Saka Chatunga ane imwe reminder yaakafunga kuti regedza ndimbotaurawo pamwe zvichidawo vanhu vanganzwisisawo. Aiitawo kunge ari kuita majokes like achiti, "Wait and see Hopewell spinning," but we all know he was saying Kamala will win. Ndobva aseka zvake, ndobva asiya zvakadaro. Pasina kanguva Hopewell Chin'ono ndokudzoka nehasha achipedzera hasha dzese kumwanakomana uyu achiti, "Your father killed 20,000 Zimbabweans, looted the coffers of Zimbabwe dry and destroyed public infrastructure, including hospitals, yet you remain entertained by ignorant people who fail to realize that without your father's kleptomaniac rule, we wouldn't care about Trump's cuts because we wouldn't need aid. You have no shame peddling cheap jokes when we are talking about the suffering of our people authored by your father. You are an idiot, and those who lap up to your stupid jokes are equally deranged and victims of Stockholm syndrome." Ndo mashoko akabuda achitaurwa naHopewell Chin'ono akutukirira nekubvondora Bellarmine Chatunga Mugabe, uyo mwanakomana second born wevaMugabe. Asi ipapo tiri kuona zvekare Chatunga akazongobuda papa achiseka futi achiti, "Hopewell insulted me and blocked me. That guy is a coward." Ndo mashoko akazobuda. Saka kureva kuti Hopewell akarwadziwa zvakanyanya nenyaya yekudyiwa kwemwanasikana wekuAmerica Kamala, zvakazokonzeresa kuti asvike pakutukirira Chatunga achipinza nyaya dzekutadza kutonga kwakaita VaMugabe nyika yeZimbabwe, zvakabva zvaita kuti zvatukisa vabereki. Tingangoti Chatunga akatukirwa vabereki vake naHopewell Chin'ono. Mhuri yeZimbabwe, kana muchinge mune zvenyuwo zvekutaura, comment section iripo, ndiudzeiwo kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyi. Asi chakakosha kulike this video. Tosangana pane rimwe zvekare, ndoramba ndichikuudzai zvese nemaupdates zviri kuitika.